ndakati mune murume ndakazati mune mukadzi mandepi ndatomirwa ndikuti kubatsireiwo ndikuda kukwira here kana kuti maenda kupini ndikuenda kutaundi mukaenda neni modzoka neni ndopetuka nevesei ndikutoenda kwandiri kuenda ndada kutokubatsa bhozi kunoku hakuna transport ndani ani makuna ndichinja steki ndakungati mota mune murume ndakungati murume ndiari kudhiraivha ukuda murume eka kuti kuda kukwidzwa uda kukwidzwa uda kubatsirwa pane kwauri kuendakotanga kusvika ndochandoda murume kana dzimota ange ndishumira zvo reka ndichienda hangu unoona unozotsikwa kuti chanochenyeru chakanaka takatuka seni kudai mwana wangu takatachiusalala ichilekwini ndasadzelewe iwo aitini ndakurimemba usi waitaura nezvitaura zvenhando wakwira motika mangu uchiti hazi skoro uchiti hazi hestyle yangu kudida hausiwe here iwe ndaitamba munovada hauna kukwana ndinokutsika pabvisa nini bvisa muokohestyle yenyu yakataiti hure uchiri kurimemba ndiwe izvi zvamorukwa ndinganekuruka izvo zvakaita sekibhishu iyo unokutokwana beiwe utoziva kuti ndazoona kuti ndiwe nematauriro ako variipi baba vechimwana ndirimboshandisa honda 50 auziva kuti uda kuende kusarapa ndirimboshandisa zvimahonda 50 nanhasi